pamusoro pedare, pamusoro yemambo. Iyi inyaya yakamhangarwa naObed Mandaza achimhangarira Blessed Kwaramba, achipomera kuti Blessed Kwaramba munin'ina wake aifambidzana nemudzimai wake Tadirai Beatrice Mavhuro. Nyaya yakambopinda mudare svondo ramvura. Blessed Kwaramba akanga asipo, nhasi ave mudare. Ndiyo nyaya yadzoka nayo mudare. Pinze mudare. Kana tichinge tati vanhu vari kupinda mudare ngavapindika, topinda togara pasi toita zvatiri kuita. Ndikazokudzingai kuti ndai panzeka usazoti ndinenge ndakaipa, nekuti tinenge takangoswedera tichimirira vanhu vachingoita zvavanoda. Handione zvida 10 minutes kuti vanhu vabve panze uye vogara totanga kufamba nebasa. Inyaya yamhangarwa naObed ikasvika pakuti Obed akati ari mudzimai ngaaende, munin'ina wangu ndomuregerera. Obed naDadirai vane vana 4. Iyi nyaya yakambotongwa kwaMurape, vakapatana. Obed akapa Dadirai gufuro kudarira kwaMurape. Saka kuuya kudare kwamambo, chikumbiro chake ndechekuti mukadzi ngaaende, asi munin'ina wake umuregerera. Ndopa yakaperera mambo. Ikapera ichinzi Blessed agouya kudare, dare harina kukwanisa kupa mutongo. Dadirai wauya nani? Blessed ari papi? Chakaita kuti utadze kuuya kudare svondo rapera chii? Ndandaenda kubasa asi ndaudzira secretary kuti zvakabatikana this week. Zvivo wakadaira uchiti chii pandakakubvunza kuti Blessed ari kupi? Wandakati Blessed ari kupi? Wakadaira uchiti chii? Ndakati akutofundana naBeatrice asoda kupi. Aifundirana naBeatrice auziva kuti ari kupi? Iwe secretary wakungaudza ndokupi? Nambozi ndakauya panapa kusendira kuona in person, but zemu naimhanya futi kubasa ndakazoita zvekuzoita kutofona. Waienda kubasa ku? Ndandiri Waterford. Waichita basa rei? Ndinoita zveconstruction asi muswena ndine client andaida kuona yaida kubuda. Mutemo unoti chii zviye kana uchinge wadedzwa nedare? Unokumbira kana unokumbira kunani? Kudai. Nai vana mutenesano. Mutemo unoti chii kana dare rikange rakudana? Chii chinotanga? Zvako here kana kuti zvedare? Zvedare. Zvinapa nyaya yatiri kuudzwa ndeyekuti kudii? Wakaita zvedare here kana kuti wakaita zvako? Inini ndakafunga kuti kana wakazvidza dare, pindura zvaunenge wabvunzwa. Wakaita zvedare here kana kuti wakaita zvako? ndakutoti ndakaita zvangu asi ndakatofunga kuti ndakuona. Wakazvidza dare. Zvinova zvinhu zvisingatenderi kuti uzvidze dare. Tuzwe nawe yako pakati pako iwe naDadirai.
inini nhasi ka zora nhasi handina chandinoti ndigone kuramba pane zvese zvakange zvakataurika even nemumwe mubvunzo yamuchafunga kuti muchandibvunza nhasi chese ndikungoti iwe yakunoda kuti tanangira ndati tiudze ukama hwako nadadirai kuti hwakamira sei, chii chiri kuitika pakati pako iwewe nadadirai. inini nadadirai ini kana chaona ndama ikuru Ndera mberi. Hamungauye kudarika nenyaya yemagetsi. ndoyandati iyo nyaya iyoyo nhasi handina chandinogona Ipi hatina yatiri kuziva isi. Takambotaura neni. kwete Saka chitaura neni undiudze kuti chii chiri kuitika pakati pako iwewe nadadirai. Ndima iguru wako kuti hazvinzi chii chiri kuitika pakati pako iwewe nadadirai. Vari kunomhanda nababa wako ira. ichokwadi Taura vanzwe. Hatakana kubvira takambotarisana navo panyaya. ichokwadi ndosandati zveizvezvi hapana chiatingati Iwe usati westere nguva iwe. Ndatitaura kuti chii chiri kuitika pakati pako iwewe nadadirai. Dai wagona kuti pinduro zvawabvunzwa usati tambisire nguva. Taura nhau semazira unoita nhau yako nadarire. chiripo pana dadira ineni zvekuti panguva yekuti chakadoni nyaya izosvika pairi nhasi Nyaya ipi nyaya yaizosvika pairi nhasi. Nyaya ipi hapana kana nyaya wataura. Ndataura nyaya yacho yese. Matangiro aya yakaita zvakaitika zvacho zvaita kuti tizova pano zvada kuti utiudze. Handiti ndamba vanhu vese vari pana pane vatakambogara navo pano mhere panhau iyi. Tese toda kutoziva nyaya yacho kubva kwauri iwewe kuti chii chiri kuitika. ndozvanaitonditsananguri but Chitaura utsada kuti mabati. Taura nhau sezvairi. mamiriro akaita nyaya iyi ndeyekudai inini nabeatrice inini munhu wandaidana naye anga ari shamwari yake then pandaitaurawo navo pacho pane mameseji akazokuwanika andaitaurawo nemunhu wangu ini wandaitaura naye asi izvozvo zvacho hazvigoni kuti zvinzwikwe bhozi kana nhasi ndara kuti mutsvage munhu wacho andaitaura naye anogona kuwanika but yanogona kuramba ndo mamiriro anga akaita nyaya yacho asi nhasi ndati ini ndoda kubvuma nyaya yacho ndakazvimiririra kuti tisarambitenderera Inyaya ipi yorubvu. yekunzi ndaidana nabeatrice Yekunzi nani? yakamangarwa naobeti Obeti saka ndiye ari kukuti waidana nadadirai usingadana naye. ndo zvakato kana saona takatanga kuwana Saka muudze obeti kuti uri kunditi ndodana nadadirai asi handidana naye. Muudze. ndozvandati Ndati muudze. Usada kuti ngwarira iwe. Usada kuti ngwarira. Hatiri kutambisirwa nguva. Tsetsenura nyaya yako shamwari. Unodii kuita matototo. Tsetsenura chete zviperi titende mberi nenyaya. Iwe obeti ari padhuze pako. Tendo kwamudze. Zvandakuudza kuti umudze. Iwe obeti. Taura nyaya yacho tinzwa. Zvakaitika zvinhu zvapera. Nepatakasvika. Ari kuramba akanyarara munin'ina wako uri kumuzwa. Zvakaita zvinhu zvapera mudzimai akamboda kakavara pandikazobvunza umbohwa mapepa ndovangenga namama akazotaura kuti ndakadana naBlessed iyo Beatrice. Iwe unoti kudini zvino? ndozvakataura kuti izvozvo handina chandinogona kuramba nhasi Hati iwo wati uri kupomerwa here iwe. Pane handi wati uri kupomerwa mhuso yayo usina kupara. Tapota kuita problem manje. Saka ito dhuri rozivaro. Hanzotirashamire dhuri. Ndogarivare.
uvumele mhosva yako kuti wakadana namaiguru wako Wakuvuma. chichakaitika kuchaka chakakonzesa kuti uzodana namaiguru. Obeti tsanangurira dare zvakafamba sei ndozvauri kubvunza kuti muzosvika pakufambidzana chii chakaitika makufambidzana sei blessed Inyaya ine nyaya dzakawandisa ndosaka ndati kana ndaibvuma nyaya dzacho dzipere kutsanangura but ndati nyaya iyi ndaibvuma. Dadirai buda wanenguva yakaita sekudanana sekuru dadirai ndevapa ini ndiri pana amai yavo ndiani? Tikumbira kuti bude pasi. Vakamutesano ndinda kudedzai ndindakakudanai nekuda kweshura ratiri kusangana takasangana naro musha menyiri rekuti muningina anoenda kunotora mudzimai wemukoma iye mukoma wacho aripo vagotanga kudanana vagotanga kufambidzana. Mwana wenyu Obeti akauya nenyaya yake mudare akataura mashoko ake ekufara ekuti ari kuda kuregerera munin'ina wake asi ari kuda kuti mudzimai aende abve pamusha. Handakaramba kuzvigamuchisa ndokubva ndati dana vana baba vako vauye pano tikurukure tiri pamwe chete tionesane kuti uri kuona here shura riri mumusha menyu iri. Imimi sevaridzi vemusha muri kuti kudii naro iri ngatikurukurei. Ndofunga mwana akauya akataura neni ndonyaya ndadzo zviri kudai zvekudai ndakapererwa ndikashaya kuti zvikurevei. Ngati mwanangu nyaya yenyu kana ndimirire nini yandiremera iwewe chinomangarira uyu ndari kana aine zvaanenge akaita ikoko handitika dare ndoche pachikwadi chekuti hapana kuregererana uyu anofanirwa kutobhadharwa kana zvakaitika ndo mambiri akaita pfungwa yavo. Kuzi nyaya dzedu dziri paviri. Nyaya yedu haisi pakati paBlessed nauyu chete. Iri panyaya yaBlessed na Obeti. Yobva yazoita pakati paBlessed naDadirai. Pana Blessed na Obeti naDadirai ndo pane vana 4. Nawe yekuti Dadirai akataura nyaya yekuti Obeti akabuda mumba anogara nemumwe mudzimai. Dadirai ndiye ari kuriritira vana ava achiti Obeti akamupa dhubupu rokugara asi ari kuriritira vana ava vari 4 achigara navo mumusha menyu. Then Obeti obva auya kuna mambo achiti mambo ini ndinoda kuti mudzimai abude mumusha mangu adzokere kumusha kwake nekuti akazofira mumusha mangu ndini ndichapiwa musha. nyaya inopisa kwese ndotopererwa kuteya kuti egavase nokuti chokwadi muroora wemhuri yangu muri irimo mumusha pane zvaitika zvauraya kwese kwese asi ndiri kuti inini handina mamatongera anenge azvichisa vanhu asi unozwa kuti kubva kwake azoti vana vanosara sei. Obeti wewe
Dadira wakapa gupuro rini iwe. Ndakapa kupone kode kwenye hiyo. Atisa sauti mangambo mnani. Zvakanzina dadirai. Obeta akandipa gupuro ndokubva aenda kunogara nemumwe mukadzi. Zvichiita sekuti gupuro iri rakatozopiwa kwamuraperi ranga rari rechipiri. Handizvere? Ichokwadi here kuti ramakazi unopa kwamuraperi ranga rari rechipiri. Kwamurapa ndopana gupuro. Ndakapa gupuro mwechete. Pana mtadzi yavo ndikuda kwenye hiyo chikomba. Bosi mamangu inine kamakata damu. Chikomba here ichi? Chikomba. Chipi? Ichipa besa. Chikomba chadzimai yako ichi? Chikomba chadzimai yangu. Hausiriwo here? Aiwa ndisiri. Saka sei uda kumuregererewo? Uyu ndichimuona inini. Pamberekero ndimafemere edu uyu mwana. Kapina mamangu. Saka akaenda kuna amai? Akaenda kuna amai. Apa ndiri kutaura mashoko ako wakataura iwewe. Wakati iwewe uyu wako uyu hauna mhosva naye uyu. Wako mwana uyu. Ndiona kwakaisa mama. Ndakasakasa mataya. Nekuti ndakafunga kuti dare kwa mambo murapi. Vanoti kana munhu wenyaya. Mambo murapi. Ishe murapi. Vanotonga nyaya chitoni. Kana munhu wenyaya asipo nyaya atonge. Saka pakati blessed kumuregerera. Ndipasa kuti zidazati mukagara mbamudza kuti uya kudiwa. Ndimatekeza chi nyaya yangu mama. Blessed yo unogara kuna azimai yako. Unogara kuna azimai yako. Machivudzi. Ndataura paunogara naadzimai yako. Unogara mumusha mu? Amandazi. Kure zvakadini panogara Blessed? Ah. Unogara Obet? Less than a kilometer. Less than a kilometer. Adzimai yako kana vachiona dadirai vanokuti Ndamai guru. Yeah? Ndamai guru. But Obet ari kuti kandamai. Ndatanga kuzvinzwa nhasi. Komana. Ndakazvinzwa nhasi. Tena zama tibatsirai chokwadi ndechipa. Chokwadi ndinoyi mangu. Ndinoshaya kuziva kuti vanhu vanoda kuti zviita sei. Kana tigere mumwe matiri takatodai tofunga avo ndimukoma wakuru vabereka Blessed. Uyu munin'ina wangu vese hatina vatinenge tichiti baba muno. Nevana varimo, ana mukoma varimo. Arikutadza mabvunzo nhasi ndikutoramba kunoshamisa futi. Inini ndichitodzwawo nyaya iyi takachiteseka takashama kuti zvinhu zvazvadai amai nemwana zvichafamba sei. Ndatoshama zvinzi kuno avanzi munin'ina ndatoshama kuti nyaya dziri kungopinduka sei. Saka chokwadi apa ndechipa. Blessed mwana kwatiri, mwana waObet. Ndochozvatinoziva kuti mumusha. Saka Blessed ndati kana uchiona adzimai yako achiona dadirai vanomuona saani. Ndopandaida kuti ndichidai. Izvi zvekutaurwa izvi kana vakatochinja marungiziro vafanira kuti tiudze ndozvavakachinja vachiita. Iwe havakapedzera kuda kuzvikudza nekuzungaira zvinhu. Kugara kwese. Iwe. Pindura mubvunzo wako. Ndokuda kunyepedzera kuda kuzungaira zvenhema. Ndati adzimai yako kana vachiona dadirai vanomuona saani. Pakukura kwese ndama yeguru. Kubva vachitanga kuuya mumusha vanoona sama yeguru. Kubva pavakauya kuti vaugara mumusha. Iwe uchiona uyu nomuti chii? Uyu mukoma. Ko uyu ari kokupedzera. Mukoma futa. Iye wacho mari kupesera. Iwo Cosmas. Uchicha Obet. Si. Pamzore nguruwa. Inini na baba wako manavesa aberwa na mai vamwechete chaberwa na mai vamwechete vano vakoma vangu kugara kwese takaudzwa inini nana mukoma na mai vaingoti munin'ina wangu mukoma wangu kana pese pataenda mumatarenjiwo dzavana ndaidisa mari yekuti baba aisa yake yobaba indesa yangu yobaba
ndozi chienda nevana kana kwenyu zvandakaita ndakasvika kundiri mukurungai wababa venyu. Saka ndati amai vangu navamai vaPatrick naRodwell naJenis vamwe chete. Hapana pangazoti mwana waPatrick ati ndimuti munin'ina ndimuite murume wamai vangu ivo vari amai vake. Dare rakagara idare remumusha hazvishandise kugara nhaka indakagarwa munhaka. Ivo baba chadeko chaivo vakagarawo nhaka futi yabawo manzwa vaigara nhaka yababa. Baba wangu wenini kubva azogarawo nhaka yababa wake manzwa sezvaita Obed agara nhaka yababa vake vari vapenyu. apo ndopaipa Andizvera Reza bagara nhaka yababa vako vari vapenyu. Saka muchara kudzinga mupara mumba munomudzinga muchimudzingirei. Iye agarwa nhaka baba vari vapenyu. Unogara nhaka waita makuna. Aiwa Kuna amai. kuna amai vagarwe nhaka. no, Mukadzi wababa matauro anokuita imimi asi amai nokuti amai makuna. regai ndi correct mutenzesa mwayo mimi Obed mwana wenyu ko Blessed mwana wenyu. Saka uyu neuyu mukoma ndimunin'ina Obed naBlessed. Saka hapana kutaura kukuita vaka ndimai guru namai nini. Vanonditi vaseko Alright, ndapanza. azvinobvira zvavari kutaura zvakanaka chaizvo. Pane pano Zvakanaka taurai. Ndizvo zvataura kuti pane panoda kumanikidzwa nyaya kuti imanikidzwe. Pane zvakakanganiswa kumashuro zvanga zvisingafanira kunge tichitaura nhasi, asi ndo zvakunotaurwa manje. Ndikushaya kuti izinoita kudhei. Kukanganiswa ikoko ndokwakonzera dambudziko kuti isvike kuti parasvikana. Vari kunzi vakoma vangu vakazoita vakoma vake vamukoma ava nekuda kuti vakayamwa zamu rimwe chete. Asi zvaita zvimwe chete izvozvo kuti mwana akapindira amai ndibva pazvarwa ivava nhasi tikatora urongwa hwematare emumusha atikuda nhasi kuti zvakamira saka tiri matare emumusha tinenge chiti vakoma ana baba hapana munhu ndi mukoma akumira baba unoti mukoma kumberuka hapana dare rakadaro dare rinokwira kamwe chete kuzokuna nadzibaba. Kana tichienda isusu pamberi pavo ivava titorina vakoma pamberi pavo vatingana kumatare emumusha. Zvakanaka. Saka ukama I think ipapo ka panogona kuti monyorotsa tikapedza tatambura topedza tatadza kupanzwisisa ipapo. Nditsiniro panotaura nemukoma wangwa. Chokutanga kuti dare rigone kugamuchira nyaya nekunzwisisa tifambirane pamwe chete. Ndokupanzwisisa. Ndofunga kune vanonzi vamandazi. Ndo vakazvara vanonzi vachadamoyo. Vachadamoyo vakazozvara vana vavo vakomana vanokwana kuita 5. Tigere, Kwaramba, Rodwell, Patrick na James avana amai vavo vari vana. Kwaramba ndiye baba womukoma. Inini ndiri mwana waPatrick munin'ina waRodwell ane vana hatiti James mwana waJames haapo. Mukomana ari kushandisa shopu wasanyika ndiye mwana wakaJames. Dare munyatobatisisa nhau iyi kuti mwana waKwaramba ndeuyu, inini ndiri mwana waPatrick. Asi inini naMichael ndikanamukoma Michael tichienda pana achademwe nhasi kuri vedu vabereka ana baba vedu. Muri panzwisisa. Saka nenhau iri kuedza kutsananguka namukoma isinganyatsobuda pachena kuti uyanga uyu waitika nhasi uyu wakabvira naikoko futi. Muri panzwisisa. Vatera pakatsika uyanga uyu wakabvira naikoko ndo uripo nhasi uripo futi tichiri vapenyu kudati. Naka inogarwa zvaita sei vadare. Handikuno chandakaigora
Zvino namukoma takatotamba gwara achada muitisi 1973 guva raasekuru vedu mukoma anga atopo kudhara baba nenhaka isati kuti uyanga wakabvira numu gavirinobvira mumashuuri inini tine nyaya mbiri dzandaburitsa. Tine nyaya hongu yekuti Blessed akatora mudzimai waObed. Blessed obva ati mudzimai ngaasimuke ndamupa guru ngabve mumusha mangu. Obva aenderera mberi obva ati wangu munin'ina Blessed ndoda kumuregerera kuti haana chaakatadza. Pandakabva ndanzwa kukashkamara ipapo kuti kana uchiti wako munin'ina haana chaakatadza uri kuudza dare kuti kudiko. Obed obva aenderera mberi obva ati mudzimai ngaasimuke mumusha mangu asiye vana vangu. Apa ndobva ndanzwa futi shoko nemudzimai wacho kunzi vana ava ndini kutovachengeta, ndini kuvariritira. Ziso ramambo racharikidza raenda kunoona vana vasimo mudare vasingapinde mudare. Kuti mose muzava mudzimai obva anzoenda kumusha kwako. Ko vana ava vanosara ndeve ropa rimwe chete. Zvichangonetsana mazuva mashomanana zvopera. Uyu anoenda kumusha kwake. Hatizivi zvichaitika ikoko. Ko vana vachasara nani vana ava tavasunungura upenyu hwavo vebheke zvinoma. Uyu andoswera kumudzimai wake wechitu ako aswera ako. Ko vana vanoenda kunani? Vanoenda kunani vana? Ndopanditemesa musoro ipapo panditi mhosva mukadzi akakanganisa. Chakazoita kuti mukadzi apinde padambudziko irika. Zvinhu patogona kufungidzira zvinhu 2. Chekutanga uyu anogona kutuma uyu kuti enda kumudzimai wangu. Mudzimai obva avharika kumeso. Uyu ari kutsvaka nzira dzekuti ndiburitse mudzimai pamba. Otuma wake munin'ina kuti enda unopinda mumba mangu. Munin'ina apinda mumba uyo awana nzira yekuburitsa mudzimai nekuti ari kune mumwe mukadzi. Nekuti tiri papo futi mama. Ndingiriki Obed unoti wakamhangara kuna vamurati. Ukatadza kuburitsa humbo ukaita 3 years pasina humbo wasvitsa kudai. After 3 years wozowanirwa humbo hausiri wakahwani. Wakawanikwa nani? Wobva wazopiwa iwo humbo wawanikwa nehama yako ichiti foni yangu yaenda kuchaji kwaamainini ndokwazowanikwa uyo unobva yatorwa. Iwe usipo usiri kuchengeta munhu. Mukadzi achigara wega. Obva wazonzombouye tawana. Vapera makore 3 ndokuzodzokera kudare kuti mukwanise kunokona mukadzi uyu. Ndozvamakaita here. Aiwa sizvo. Ndozvamakati ndokutsanangura kwakaitwa last time. Chakasaka kuti ndibve tende pamba. Mukadzi wari chinetsana naye. Ndanomhangara pamambo enini. Asi tabvunza bvunzo kutanga makamhangara pekutanga makakwanisa kuva nehumbo here pamakamhangara pekutanga. Bareda 3 years. Bareda 3 months. Alright, wakaita 3 months wakamhangara pekutanga humbo wokungosinga. Ndobva vapera 3 months dzauri kuda dzacho. Ndobva wazowanirwa humbo nemumwe munhu achiti humbo uye tazoita se tazowana ndimainini wenyu. Ndizvo here? Kabozi mukadzi uyu akagadzirirwa akanyatsa mukadzi uyu akaseterwa mukaurisa. Chakaitika Obed uri kuriritira mhuri yako here? Ndiriritira. Mukadzi uyu akati hanzi Obed ndakapedzisirwa muona umbareni. Yo une madzimai ako tu uri kuenzanisa madzimai ako. Ndati une madzimai ako tu uri kuenzanisa madzimai ako here? Amadzimai asikuenzanisa bhozi atakatopinda kukuru. Chikonzero chekuti usaenzanise matisati tasvika panyaya yazoenda kumupe uyu kubhuro waienzanisa madzimai ako here? Mumba mangu makanga mutoine hondo yekuti soda kutaura zvisingata. Bvunzo wangu uri pachena chena. Ndaenzanisa. Waienzanisa madzimai ako here? Akati chida ndirai munomudari? Akati baba vakangoenda vakandisiya vakaenda kune mumwe mudzimai. Uyezve pamakatora mudzimai wechipiri makamuripa here mudzimai wenyu kana mamuchiti mamune mbongozo zombongo?
Makamusuma mukamuripa. Yeah. Vana vari kubhadharirwa nebhimu. Mudzimai vangu ndakatoenda naye ndikapinda naye kumuzukuru ndichindimuripe panyaya iyoyi yekuti akuita mudzimai wechipiri akatotara mari akataura iye kuti ndimuripe ndiri mashure mekutsvaga mari kuti ndimuripeyoka ndopakabva takakuita nyaya yezvikopa majeni. Unaenda kunani? Kuna Namburu. Aureza nyaya yacho ndiyaiva ndoti kandaona mari inini ndikakupa iwe panapa wazondirambira saka tichaenda kune muzukuru. Obeti wakaroora kusvika pazvino. Ndakaita nemari wena inenge 1,500 Ukabvisa mombe? Wakachadzwa ngani mombe? Garo wakabvisa mombe here? Uye umai wakabvisa? Saka zvokukurerukira kuti mudzimai ngaaende. Tibvisa mombe dzacho dzikwana kuti zvadzipedzere. Mune vana vangani? Vana chikuti dzinefu ndisendera kuti nhasi ndopawazokanga kuti ndirikunzi. Asi musoro wakati mudzimai ngaaende vana vangu vanosara. Iwewe handiti nhasi ndakubvunza kuti mune vana vangani wakuti ndiri kunzi. Mune vana vangani? Vane makore mangani mwana wokutanga? akusvika 15 years. Hausati waendesa mombe kana 1. 15 years ari kufuna. Chokutanga mutini sangu ndiregererei. Indaramba kuti vana ava vasiyiwe namai vavo. Ndaramba. Ndanga ndiri munomu nemwana ane 15 years ane pamuviri. Wepaparirehwa wemenyuma mukati umu. Ndobva ndati amai ava ngavasimuke vaende. Mwana waenda meexpose iro. Chichi chasara chichiitika kuvana ava. Ini nhasi ndichichemera kuti vana ngativachengetedzei, vana ngavariritire. Ndobva ndati amai ngavabude mumba. Ndatoona nechekare Obedi mombe yemashanga. Obedi haasi kuchengeta vana, haasi kuchengeta mudzimai. Mudzimai akazosara achiita zvaakaita nekuda kwekuti Obedi akabuda mumba. Dai Obedi akashingirira kuchengeta dzimba dzake dziri mbiri, achimira sababa kwese, dai zvatakaunganira panapa tisina kuungana. Tazoungana nekuda kwekuti Obedi wakatsvaga mudzimai, ndobva watanga kusema mudzimai wako mukuru. Nhasi ndosaka watiunganidza pano. Uyu akawana mukana wawakasiya iwewe. Dai usina kubvira wakasiya mukana wacho uyu anga asingauwani. Mudzimai wako akataura akati ndakagamuchira kuti amai kumainini vavepo. Ndikakumbira kuna Obedi kuti chitiedzanisai muchitipa nguva yakakwana yakaenderana. Asi Obedi hauna kuzvigamuchira. Ipapo ndiri kukuremedzai mutende sangu. Ipapo munogona kuuya muchindipikisa muchiti hazvimo mutsika. Asi tarisai kwatarisa ziso ramambo kuti tatarisa kuvana. Kuti nhasi unomatina tiri kutambudzika nenyaya yevana. Vana ava vana venyu imimi. Saka mungade here kuti vana venyu dzive nherera imi muripo nhasi uno. Mukadzi uyu ane imba yaanga agara achigara. Kana wagoti wati mukadzi hausi kudaka, chimusiya agare mumba imomo. Asi mombe dzako dzokunoroora ino unopedzisa kuroora. Kana wadzibvisa wapedza mudzimai wabva adzokera mumba kwake kana vana ava vako. Ndowakasiya mudzimai. Amuzvemukova. Ini mudzimai handina ndinoda kuti upindure kudzosera kumashure. Very controversial decision yandiri kupa yakaoma. Munogona kuipikisa muchiti mutsika medu hazvimo. But tarisai vana ava vanoitwei, topa vana unherera here? Nekuti baba ndo vakabuda mumba vakasiya amai, amai ndobva vasara vachiita zvavari kuita. Nekuti anosafa apa dadira iyo anobuda anonowanikwa mai manje obva atanga kugara nechimwe chikomo. Ko vana 4. Uye achasara achitenga chikafu here uye achiendesa kuvana. Vana vanzi vari kudzidziswa nebhimu. Hazviperere pabhimu. Vana vanoda chokudya, vanoda chokupfeka. Achazviita ndiani zvinhu izvi? Kana mazvipira kuti muri kundipira kuti muri kuzviita, mavhanisana muchadai kuti vana havararame. Amai vavo vasisipo. Kunyangwezvo ini mutemo haundipe simba rekuti ndikupe vana ivo. Kana vana vako vada unopiwa nedare rekumusoro ndokupa custody yevana. Inini changu ndokotarisa tsika dzokuti vana vanochererwa namai vavo newe baba muripo. Nekuti chandaona chiripo ndechekuti ronda riri pakati paObedi naBlessed abvuma kuti rinopora.
chaita kuti abvume kuti rinopora ndechekuti ati ndomuregerera kubvuma kuti ronda iroro richapora handiti. Asi uyu mutorwa uyu ronda raramba kupora nei? Pane mutorwa wacho paramba kupora rondaka ndipo pane vana 4, ndipo pachagara uyu dare rekurodza mwana wake musikana, ndo pachagara uyu dare rekunorodza kuti ave nemuroora. But apa paita ronda risingapori apa, asi pana uyu weropa uyu pasina upenyu huchaenderera mberi, ronda hanzi ngaripore. Ipapo mutendasanga pari kundiremera ipapo, pari kundiremera ipapo. Mambo inini pamukutaura ndikupaga uchi ndofunga vana yava ndakatombovadedza kuti uyai kuno ndanzwa kuti yaenda kwamurape kana sei, ndaunezwa kuti zvakamira sei. Pfungwa yandakanga ndiinayo ndeyekuti ndaiti iwewe Blessed ipawo pfuma yakarosa mukadzi anoroora mukadzi wosiwa akadaro ogara zvake. Ndopfungwa yandakandinayo. Pfungwa yenyu yakanaka asi panenge yanzvenga pichani. Zvakawana mambo. Wongu kuripa anogona kuripa. Asi ngaabvise mombe kwate zvarake kwemukadzi waanoda kuramba. Izvo handisi kuzvipikisa pakanaka itawo. Ngaabvise mombe idzodzo dziende uko dzaasina kubvisa. Yazinyaya kutoti vana 4 vakawanda Vakawanda. kuti titi vananga vachibva handiti vanogara nani vose varamitoitirwa namai vavo. Obed, funga kaviri. Uyu wako iwewe watovaroora mari iwe? Iwe wakaroora mari? Inini. Handichaziva inini ndakanda murodzwa mwana iwe. Ai uyu Blessed ndaukaroora kupiwo? Ini ndakaroora kumazuva. Ukabvisa mari? Tema 1.5. Handi muruona kunosvikira dzimba dzedu. Dai muchikoshesa kuti roora ngariende nedzimba dzacho munodzikoshesawo. Zvino munongoti yandaendesa iyo mamapira bhutsi moti zvakwana, nekuti unongochingoti ndichatsvaga munhu. Zvino Obed waita munyama, mambo waramba kuti mudzimai abve pamba. Mudzimai iyeye ngaagare pamba ipapo pako pawakavaka iwewe, muchimuriritira imi ari muroora wemumusha menyu. Iwewe uchitarisirwa kunobvisa roora rako kana atezva uchipedza kuribhadhara. Kana usisamude musiye agare mumba imomo, arere vana vako. Haasi kurera vana vemutorwa, ari kurera vako. Kana wazoda kuita tsvagurudzo dzekuti vana ava ndevangu zvechokwadi here, wakasununguka kuti uite DNA test. Wakasununguka kuti uzive kuti ndevangu zveshuwa here, asi mukadzi uyu ngaagare mumusha menyu nevana ivavo. Vana vari kurera ndevako, dzinza riri kukura ndeyenyu ana mutendwa wako. Chiragai kuti dzinza renyu rinokura kari musango. Iwewe Blessed unofanira kuripa mukoma wako, nyangwe iye asikadi kuripa. Chauri kuripa kwandiri kukuita ishamhu yandiri kukupa yekuti uratidze vana baba vako kuti zvandakaita izvi zvakaipa. Vamwe vari kuteera mumashure mako vadzidze kuti izvi hazviitwe izvi. Kana uyu anofanira kuchengetedza mudzimai waObed ndiwe. Ndiwe anotsiura Obed kuti zvauri kuita zvakashata ndiwe. Saka kana iwewe uchiti Obed abuda mumba, iwe bva kuti ndawana mukana rega ndopinda mumba imomo, achatsiura Obed ndiani? Dzimba idzika, ndosaka pachitaurwa nyaya yedzinza yefamily tree yama muchitaura iyi. Tinogona kuiteera tigonosvika kumusoro-soro kwatisingakwanisi kusvika. Pese apa tiri kuona ruremekedzo ruri kuuya ruchigamuchidzanwa. Nekuti tikwanise kuremekedza kuti tinowana Chadamoyo, tinowana Mandaza, tinowana Mutendesano, kuti tiremekedza tichienda. Zvino kana imimi watadza kuremekedza imba yaObed, achazoiremekedza ndiani? Because hunhu hwako iwoga huri kusvibisa dzinza rese. Handiti zvichaizvezvi neimwe nguva ndopamunozoona pakunzi iyi imba iyi haikwanise kuita zvakati nekuda kwechikonzero chekuti nhasi unopazenge pakubuda pakutaura zvikanzi pakubuda wakapinda mumba muna amai, hatidai atomakuna kuna akubudai. Obed anokuripa chivi? Mwe chete? What is? Wakaroora
wakaenda wakaripa kana atezvara wakaedza mombe 7 kana atezvara waona mukana wokudhimanda kamombe 7 dzakatemwa naatezvara ukasavapa kwe15 years iwo wangowana mukana wokutodziti 7 mambo obva watotipiwa tarisa ini ndikutarisa kwese ndabvira kuti ndatarisa pauri ndikatarisa pamudzimai ndikatarisa pana blessed ndikatarisa pana atezvara iwewe unoda mombe 7 kana atezvara wakaendesa ngani mombe iyoyo yaandokupa haafani kutombopa iwe anofana kupa dzinza rese ranamutendesano iwewe unoripa mombe 2 kudzinza ranamutendesano wovaunganidza ava vesava wovaunganidza wokumbira ruregerero kudzinza hauna kukanganisira uyu cheto unounganidza dzinza rese ranamutendesano vese vandana nababa wako ava wovakumbira ruregerero wovaripa woisa mari yavo yemombe 2 mutiro ava waisa mari yemombe 2 yana baba ndo vachadhisaidha vega kuti vataitei nemombe idzodzo vakada kugovana vanogovana mari yacho vocha waziva kuti mudzimai uyuyu takagariswa pamusha pano namambo nechikonzero chokuti iwewe ndo wakapinda mumba imomo ukaita kuti murume abude mumba imomo saka haaripe iwewe anoripa dzinza ranamutendesano vanamutendesano vamandinzwa saka uyu anobvisa mwari yake ine dare renyu ramuchaungana imi kuti vana ava neimwe nguva zvichazotaurika zvinizvo kuti baba venyu vakabuda munomba nechikonzero chekuti saka iwo hauna yako ipapo because ndikakuti uripo ke iwo yegote part to play yakaita kuti yapinde mumba mako pamwe ndiwakamutuma futi ende wakagara waramba kuti usuda kuripa saka unoda kutora zvimombe 7 zvikuda kuti wawana mukana hapana yako mombe ngaiende kumhuri yese ndowanoripa sekuru wayo musikana waru kosekuru musikana wabuda ndakuda kudini ndaburitsa mudzimai dadirai nemudzimai wa blessed ndo vanhu vandaburitsa panze ndaburitsa madzimai ndo vandaburitsa kwewe wanga wachibuda panze wazina kubuda mpurisa ndatabude muno madzimai ndo vandaburitsa muno zviripo mafungiro angu mutenesano mutorai mudzimai yenyu mugare naye ndo chokwadi chaicho chaicho hatingakurudzira kuti musiyane vana 4 torai mudzimai wenyu mugare naye pavanotadzirana vanhu vanoregerera kana mamagona kuregerera wenyu kumuning'ina ko mudzimai vamabereka naye vana 4 mukutadza kumuregerera pamusoro mukuru wake chakaita kuti tokuda imomoka mudzimai wangu indanga ndisipo ndiri kubasa kwanaishandirawo ndobva atinoshandirwawo kwakaendawo kuna vanhu vanozamweya ndobva adzi munhu yamese nemurume wake nemurume wako ndobva ndati ndasvikwa inini mukadzi wanyana bva atosonzi nevanhu mweya iwewe uchaurayiwa nehama yako uchaurayiswa futika nekuda kwemunhu waunonyadzana naye ndobva ndakamba ndazoona ndichienda kumba manje pasakasaka ndizosika nyaya iyo ndoda kumba kana kusangana mudzimai wangu muroti asi akati kudhuze nekumba kwana mukoma asongwa usiku asi ane munhu wangai naye iye akagarapo ndimati kuti ndichibvunza kuti ukaenda nemunhu usiku iye akagarapo upi uye ari papo usika mutaura ari papo mudzimai wako anga aine munin'ina wako ndobva kuti ndichibvunza kuti pinda kupi ndingakoti anogona kutingana baba mukuru apo ende kwenda kwababa mukuru yasimhosva ndobva ndaenda kumba kuti anora ndege koko kusvika adzoka ndipanasaiti saka ndonyaya yekunzi ndouraiwa nevana handiona manje aizaurayiwa ndiana ndini manje saka wakaitei mushure mekuzwa nzi uchaurawo ndopanikamba ndazoenda ndobva wasvaka kune imwe imba yekuenda imba yagara yanga iripo pozimba pacho mabagara metoenedzana obeti dzokera kumba kwako dzokera kumba kwako uchengete mukadzi mukuru
kumba kutakwanika hadzokera asi kuda kwakafana nyaya iyoyi ndova tichindipindura kuti vana havanoitei vana havanoitwei havana vanochengeta nani hani ndochengeta aiwa kwete already zvapruvha kuti hausokwanisa kuchengeta wazotanga kumachengeta rini endesa mombe dzekwana ati zvara endesa mombe yomai naimutendesa mombe yomai inoshanda papi kuchengeta vana zvino kana mwana vasvika vakusvika 18 isati yaenda zvorei kwakashama andimukuzvona izodzika mhepo dzacho dzamune muchisiya pakashama endesa mombe yomai endesa mombe yedanga endesa mombe yomai dziendese kwana ati zvara kuda vana vako ivo vachazonda handiti upenyu hwevana vako hwakashama kudai mhepo dzese dzinenge dzichingovawira asi uda kusara uchivachengeta pasina amai asi mombe yomai hausuda kuendesa endesa mombe dzacho dzeumai kudareni wadziendesa mombe dzacho mukadzi achanga aine chirevo kwauri ati uchamupa vhani mombe yomai hainei kuti wakarambana nemukadzi kana kuti munaye mombe yomai iri kuitirwa vana but iwo kuda kusajesta kuti ngatidzingei mudzimai tamudzinga hongu aita musikazwa nehama yako then vana vatazovadii vari 4 handi vana vese avatavarasa zvozonetsa mangwana maakudzoka futi kuti makondo akaisa mutongo kuti vana havaende musango dziite mombe dzemashanga ndosaka vana vakutambura ndosaka ndati vana mutendesa uno vana vanga vachengetwa mumusha menyu uye abvise mombe dzake kwana ati zvaro uyo uri pamombe yake achiri ana baba vake vaakakanganisira vese ana mukoma wakahodha ana baba nyange ukati ndimukoma ndihandi ana baba vese kwauri ndobva wakakanganisira hauna kukanganisira uicheto anenge atoripo kana ana baba vakanga vazodawo kumupa vanomupa asi vakada kumunyima nekuti iye ane mhosva yake yekusiya imba yake achienda kune imwe imba dai akaramba akavhumbamira imba yake uyu mamusingapindwi iwewe zvamataura izvoka ndazvinzwa anopa mutemo wepamusha pamudzimai wake ka muridzi wemusha kana imimi varidzi vemusha mukaamati hamusuda mumwe murume achapinda pamba apa asiri wemumba menyuka ndimunopa mudzimai kana abatwa achiita izvozvo yaya yake akabatwa achiunza zvimwe zvikomba pamba apa akadzingwa akaenda akanzi chibva kuenda nekodzero yekuya kuna mambo achiti ndimumiririri kana mambo ati ane chimwe chikomba ngasimuka aenda pandiri asina kutombouya handikumuona kwete kugadzira kachikomba kuti apurika nyaya ichigadzira chichitoramba mutongo wake wokushora dai usho toda mombe yedu yokushora dai kana wanzi taura nyaya yako ntaura nyaya yako pamombe mbiri dzauri kuendesapo unonga waunzei kwamambo kuno ichitatu uri kupanzwa hausabvumbati nangu handizive hauzive chii chousingaziva pazvinhu zvese ndatozvinzwa kuti paanoita kushora dai asi pandakatoyo kuno pakuri kutori respect ndatozofona futi tatopedza ngatirege kudzokera kwatabva unoripa mombe yako yekushora dare ndosaka ukaenda kukoti panopiwa default judgment ukaregera kuenda kudare ukapiwa default judgment inorambwa nokuti wangosipo chinoita default judgment ipiwe ndekuti handiwo washora dare saka rega titonge nyaya yacho tikutsikirira usipo nokuti haisina chaipindura kwebva yakubata obva wauya uchisungwa futi uchienda ujeri unopiwa default judgment obva wapiwa warrant of arrest mapurisa obva kutsvaka obva kusungwa obva kusa mukati ndidedzerei amai vauye pano tekugarira inokukurira hadai wakaremerwa kupinda mumba maubeti dai wakaremerwa kupinda mumba maubeti ndopataiona kuti mombe inokukurira mamuteresa isitoti futi dairoti futi mukadzi anoramba takamupa sesu pasayo mwana vana ava mukadzi mwana mudiki vana havana kana vabvumirana kuti obet ati achata mudzimai inini ndinoona kuti mwana uyu mangwana munoona pane mwe munhu muvakuramidza munhu iye achiri mwana mudiki munhu ndaitikotika inini ndizvi zvingori fair kana varambana asi mukadzi ari kupa musha
anogara mumabanga tinomukati izuva pachada kuonekwa munhu kuti nokutanga mushamenyu matopa munhu punishment kana ndisemngatipatwi ini zwi rangu randatanga kutaura ndati mutemo anopa mutemo muridzi wemudzimai handiti baba wako mukoma wako ndibaba wako vati kana wamupa gupuro wamuramba zvoreva kuti zvaachaita iwe haufanira kumubvunza wanzwa zitaura baba wako wati tigauramba uchitibvunza mudzimai wenyu iwewe dadirai iwewe une mhosva yako nechikomba chako Blessed uda kuramba wakagara mumusha mawaridzi uchengeta vana vako wachengeta chiruzi uchienda kubasa kupi uchigara kupi uchigara uchitsvaga chimwe chikomba uchiunza ipapo ndidai nezvi mumusha maaridzika wati muchitotsvaga chikomba zvakanaka iri pamutemo wati ehe kuti uchiunza chimwe chikomba pambapo wozitarisa dare ranzwira tsitsi vana handiti asi decision yatiri kupa iyi ine demo mukati nekuti mangwana iwo ukaonekwa uchifamba nemumwe munhu pamba ipapoka munhu iye achaiswa demo akapondwa akaurawa yodzoka futi kuna mambo kuti mambo tarisai zvamakonzeresa ini ndiri kutarisa vana avo kuti iwewe nhasi uno murume wako bva achibva paanoenda kumusha kwako mambo wobva atigara murume wobva arega kuyeombe wotsvaga chikomba murume wako wobva wayobva tema chikomba chiye musoro ane mhosva ndiani kana wada kugara mumusha mevaridzi hamutenderwi kuti uunze chimwe chikomba imomo hautenderwi kuunza mumwe murume pamusha wevaridzi kana waona kuti zvarema unotokumbira kuvaridzi vemusha ndovokupa mvumo woziva kuti ari kuuya pamba apa ndiani ivo vana mutendesano wangu ndovaunokumbira kuti inini murume akandisiya ndakutsvaga hangu mazvimbakupa epano ava kana vakubvumira woita kana varamba zvakureva kuti wakusunguka kunonogara kwamazvimbakupa kwete kuti mazvimbakupa vauye mumusha mamutendesano tanzwisana mazvimbakupa ndo vakuziva kuti unogara kupi ende kana mazvimbakupa vakanga vada nezvako ndovoziva kuti vari kuzvuzuva sanzu netsotso dzaro unobva wasimuka nevana kuti vamaenda vese ikoko mumusha mana mutendesano wausiya chikonzero chikuita kuti ugare mumusha mana mutendesano inhau yevana vatiri kuona kuti havana mumwe anokwanisa kuvatarira kana mai vavo vasipo iwe mudzimai waBlessed wangu uyo hwako nasingakude munomi wanzi ndiBlessed hani murume wako ane mhosva yekuzvidza dare chekutanga oita mhosva yekushora vakoma vake nanababa vake ndoyaacharipa ndo mhosva yake anokutsanangurira saka iwewe pari zvinogara pamba ipapo uchichengeta vana ivavo saizvozvo asi unotarisirwa kuremekedza mhuri yose yana mutendesano hapana wauri kutora kuti ndimi baba uyaimuba munomupinde mumba yemukati pakati pavo nekuti chakunza panapa inyaya yaBlessed akauya achipinda mumba mako kana wazowana wako waunona kuti wada kukubvisa mumba umuka ndatisimuka pamusha pevaridzi uende munoita zvamuri kuita muri kumwe mobva maenda nevana ivavo kana wochitoudza nyama yako kuti pano ndakugarira vana pano kana Blessed Robert akazochinja mwoyo anoudza vana baba vake kuti ndachinja mwoyo ndakudzoka kumba wanzwa zvandikutaura kana wachinja mwoyo unodzokera wodzana baba wako kuti ndachinja mwoyo ndakudzokera kumba wodzokera kudzimai wako tichine mubvunzeri tenzana murume makamukumbira regerero mukakumbira regerero
Sikuona kuti mukakumbira redio uyu munhu anodzora mwoyo wake sekureruka kwaanga amboratidza pasaini yemunin'ina wake nokuti musha uyu hauna munhu womutorwa akauya kuzovhiringa zvokuti kana dai paimvima isvika pakuita mwana hazvaimboita kuti mwana iye araswa achinzi ndoumwe anga achingooma mandazi ari wamandazi ife achitanga kai tiri vaviri pasiraira mwana shamari kuberekero akanzirambira ndiye akatonditi achandida uyu ndikati achandida ndipe gukuru zvinochinja mutenezanwa chimbonyevenzai mwoyo amai vanokumbira rega musha menyu takumbosa mende kumusha amuzvite zvinoitika paupenyu kuende mukadzi wenyu wamakatanga naye pamweyo mwamuna aya ari kukubhaizai obva azokurasisai makamboshora maya kungorerukirana nokuti zvakaitwa nemi regai timboona mutenazangu timbotarisai timboona kwatiri kuenda vana ava vachiri kukura maruva achiri kuwanda mumaziso vanenge vachifungidzira kuti kwandaenda uko ndichangona huchi huchingodonha kubva muuswa umu. Imba inovakwa newe muridzi shamwari, imba haivakwe nemavakire amunoda kuziita. Une makore makandivese iwe Robert? Simba munaro muchiri kumhanya, bvunzai madhara asisina simba. Kavabvunzai vava vakuona vhadu yemudzimai nekuti akatotota zvino unoda kuti ndiende vakuona vhadu yemudzimai nekuti simba hapachina. Ende rako usafunge kuti ucharamba uinaro kwemamwe makore 25 atuenda achasvika. Katoona wasvika mamwe 20 uchinaro kuti Mwari kuzwai rinenge rakuita chinopera kudai. Ipo unotanga kuona kuti amai havakandikoshera. Tarisai zvinoitika mudzimba. Dzimba dzinonetsa iva mazera waya. Tikazoona kakazera iri rakunetsa katoti mudhara mukura iyi. Zvinewo mbokuti mbonopora, kana wapora uchadzoka uko. Mamai udzai murume wenyu azive zvokuita. Udzai murume wenyu azive zvokuita agone kuremekedza vamwe. Nekuti chichaitika achatemwa demo newake mukoma newake munin'ina neunhu hwaanoitawo. Ngaazive pekugumira. Handizivi kutomba kwenyu munotaurana chirudzii. Anonyepedzera kuda kungwara zvenhema but kungwara kwacho hapana kupusa. Ndiye anotarisirwa kuvaka imba yemukoma wake but ndiye ari kuenda kunoputsa. Achaita ziso renyu imimi mumusha ndiani? Mhedzesero anoshorwa ndiwe nekuda kweunhu hwemumusha. Hatiti Mwari vatonga nhasi uno yafa aenda mumusha vachasara vachikuremekedza. Uchashoreka mumusha iwewe nekuda kweunhu hwemurume wako. Murume wako ngaaite hunhu aremekedze dzimba dzevamwe. Kana achigona kupinda mumaobheti nhasi achatadza kupinda dzimwe dzimba dzesedzi. Iwe gumirwa iwe. Gumirwa uite hunhu. Zvauri kuita zvinoputsa musha izvi. Zvinokonzeresa matemo mumusha izvi. Ko vana vachazokuremekedza. Vachakuremekedzera vana vevakoma wako vese vachakuti vanokuona vachiti urani. Chamusingazivi chekuti vana tudiki tiri kukura kuti dzimwe tinonyarara hatikoka. Patinenge tokazara mumusoro tototadza kupasa kuti kombati zviri kuitwa nemadhara tinenge tichizviziva. Bosi muri kuda kubuda musina chamataura sei? Muri kufungeiwo nenyaya? Ani? Ayo, ndikuteerera. Dzine nyaya yangu idzi. Iwo une nyaya yangu iri munomudarika iwe. Ebi. Panhasi ndapedza pane yatinayo. Blessed, mombe yedu takupa mwedzi. So 13 September nguva ine mombe yedu.